Dalla. Oh. Dio. Porca. Porse. Ah. Ah, sama. Cara cosa va? Buona che rinda. Ah. Ah, sama rinda ka tadzira mwari wangu. Zana ke tunum ka dzana ro jamba pangwa. Mm. Kuti manikiza kupinda mamake. Eh. Muyedzo wa satani chaiwo chaiwo. Nara. Munzoti bebira ari padini penyu. Mukadzi womunhu uyu. Mukadzi womunhu iyoyi. Makato. Ah. The worst thing is mukadzi womunhu. Yes. Manje. Nara. Ndo baby pandai kuudzai mudara. Roora mudara. Roora paranza. Ndo baby pandai taura mudara kuti torai munhu uya uya wandakakuradzira uya mudara. Ugari magara mudara. Torai munhu uya uya mudara. Rorai mudara. Wazi miedzo yamucharamba musangana mudara paradzi yakawandisa mudara. Apa onei nevakadzi vanhu vari kungokudai. Torei munhu mudara. Hai muregreting zvandakaita. Handi? Mm. Asi point yawatorekeka inoita manje. Okay, bo. Handitika. Saka uchinyatso kuronga bobo ka. Ah, bo mudara. Handitika. Bo zvekuti bo. Ah, bo zvika. Zvandikuita zvika zvika. I'm going nowhere. Ngobaya kabatani kari pasi pe video kakanzi subscribe. Ngobva wabaya nekachibhero kari pa side pacho kuti usazopotsa mamwe ma video zvekare. Siya wango jimqebe like button. Yes, come in. Nonzo, 2 minutes, huh? 2 minutes. Nasi ndopa kuzoti ndiri mwana wa baba wako. Pawai katendura ka brook wako kwako chisawo sina kupengwa chichemerera waitwe kuti. Eh, hauna. Ah. Sego vita zera mazi. Ami nchaka itika chopa de mwana baba wako nzegere. Nzegere zwa uchukwa. Ndine horo. Sora. Iloro get. Ndanda ka toro. Ono shumira we gadoro. Pawai madoro waifunge. Autozi oti chakaitika kwakazongomukwa nemimba izvi zvauti ngaomba make. Ndiregere ndakakanganisa. Ndakakanganisa ndiregere uchokwa. Chokwa ndiregere. Ukamba chewa ukezi kune sipa sechina munombo. Aiwa wakwa ndugezi unongobva wangu unongobva. Ndikumbira kuvedzera kuti. Aiwa haka. Iwo kuita chipfambi. Ndakara kana bvisa mubhukwa chi. Bebera kuti rotswa ndiregere ngeti ndiye kwacho vakunamata izvezvi bebera kuti rakatadzwa kuti usaite chifambi usandibata bebera kuti rakatadzwa kuti usaite chifambi ndapansi ndakunya ndapansi chibo kupotidzana sina basa zvine pamuromo iwo ndokusi ndocho ndo Nu pinde zis. Opinde la kids. Să urmăriți zis. Unde a cupu cu mamă până când mamă, apă până când mamă seconds mamă chinezană. Unde a man. Nu știu șo. Unde a. Ai wa.
chinzoka zvokuti tiramba tichionana kezvika hazvichaita iwo uri mukadzi womunhu iwe asi munozoti joga anogara asi papa chii chinonetse papa hayo zvakatopera izvozvi ndaa Walter nde magadi ozvona kwaita vainza ndadzishise nawo kumba Thanks, Dad. All right. Yeah. Ah, what? Hey, Dad. It's a little bit of a drink. Ah, boom, Dad. Thanks, Dad. All right. Boy. Yeah? Tapinda. Tapinda. Yeah? Biri bona sei dini? Bo dini kanura? Abo. He? Badasha. Ayo. Badasha. Shafsa daro shanji. Udasha. Hmm? Atapina? Ah, maita bas. Aha. Do I? Andis. Right. Inda ina jagare again go die 2 minutes okay sabjara musara ne big boy shen shop boom da to buy no craft il bom sa ndokubathe Geti, geti. Dopa tieni pa chukana upona. Perfect. Ah, kuno kuru quiet. Don't worry. This is onula. Nichi ugadzira ndete. Saka. Kuru bona sefa tieni pa. Padanak. Padboga. Good. You know what good drink? Nah, I'm doing well. So, yeah, I feel free. What's your name, Bali? What's your name, Masquera? Masquera, I'm going to have a drink. Right. Hey, Idai. We're going to have a Ketut. Ketut, you're going to have a second one. Apa ndoche zimba amai vako pakuti pakuti amai vako pakai pakuti amai vako andisikunzwisisa zvamutaura handiti pamakore 6 ese mamisina amai ndiva ndatsvaga ka ahe baba hamushure here iko kamusikanaka kane tinti kakandoka maunza panapa mukuda kutirai kuti chimi muda kuita zvechihure panapa pamba pamai vangu Handidi, handidi. Kana mada chekuita chihure chenyu munobuda munotora nemusikana wenyu munogara mwangu. Handidi kumona futi musikana wenyu panapa ndoda kudzokaenda. Tonwari, tonwari. Tinogadzirisa handidi ka? Tonwari, handidi ka? Inwa ku drink. Tichienda pai. Achi pamwe. Ah, pamwe ne. Marisei. Atute. Awarugona ameva noroja kuseruku apa ndoja zva maiwe panapa chafara ndokuziva ndachi kumburuka kuti oh chokuya kuti